Aripo na achazovapo nokusingaperi-peri. Nokune mweya minomwe inogara pachigaro chake choushe. Nokuna Jesu Kristu chapupu chakatendeka. Kutanga kwezvisikwa zvose, dangwe kuvakafa. Iye wakatisunungura, ari kutisunungura. Wakatiita ushe nouprista kuna Mwari Baba vake kuti tibate ushe panyika. Kwaari ngakuve kubwinya nesimba nokusingaperi-peri. Amen. Tarirai anouya namakore, meso avanhu vose achamuona. Naivo akambaya, marudzi ose enyika achamuchema. Homo amen. Ndini Alpha neOmega. Ndizvo zvinoreva Ishe Mwari wakanga aripo, uripo naachazovapo wamasimba ose. Afrika yedu nomutenda Mambo Jesu. Aripo naachazovapo nokusingaperi. Aripo naachazovapo nokusingaperi-peri. Afrika yedu nomutenda Mambo Jesu tafire nyika. Na baba wake Mwari muda vanhu. Wakati dao isu vana veAfrica pamazuva nokupedzesera. Wakati wanzira nyasha nomuranda wake Ernest Paul Mazha weAfrica. Wakatuma mazuva nokupedzesera kuti simbwa dzeAfrica tivadyire nhaka youpenyu kusingaperi yatakagara tagadzirwa nababa vedu kudenga nyika isati yavambwa. Afrika yedu nokuti rudo rukuru rwaMwari kuvana veAfrica runoratidzwa pamuchinjikwa nokutumwa kwaPauro Mazha weAfrica sechiedza kurima somuponesi kumupomberi. Afrika yedu nokuti kusvika kumuranda waMwari Pauro weAfrica munyika ino yaMambo Chirau, chiedza chavhenekera vakanga vari murima. Vanhu vose vakanga vagere pamupato wamvura worufu, chiedza chazokundai zvino. Mupomberi angati kumanikidzai wakundwa nomuponesi, mudzivisi angati kumanikidzai wakundwa nomudzikinyuri, nomunyadzisi angati kunyadzisai wakundwa nomunyaradzi. Afrika yedu Jesu wauya unoremekedzwa kuti abvise unoremedza vanhu. Afrika yedu nomutenda Mambo Jesu wakazviita, wakaita basa kutuma Pauro Mazha weAfrica kumutsa kuvakafa, kumupinza murubhabhatidzo rwaEriya nomudziva ramashiripiti, mudziva rakapinda varanda vakashandira Jehovha, vana Eriya, vana Mozisi naKristu Jesu wakabayiwa, mubati wamadziso enyika, ane ropa rakayerera nenyama yakaparara, yataunganira pano kuti tiidye iyo, tinwe nairo ropa rake, tigoponeswa tiende kudenga. Afrika yedu tiende kudenga tafanana naye. Amen. Tigoponeswa tiende kudenga tafanana naye. Afrika yedu sezvatakaonekwa mugore 1934 tiri pamusoro poruware padombo paGuangwa, tiri muzasi memiti yakasvibira, zvichiratidzwa kumuranda waMwari Ernest Paul Mazha weAfrica Gerapa achioneswa naIshe wedu Jesu Kristu akanga agere mudombo. Shoko raJehovha rikataura kwaari richiti, ona vaapostora vaJesu vaugere naye uyu. Afrika yedu ndopa akaona varume veAfrica sezvatiri nhasi vamire munyasi momuti vachimba mwoyo yavo yakatarisa kudenga kuna Mwari vachirevesa nemwoyo yavo yose, asi meso avo vanga akatarira mahimbusi vachimba kuna Mwari vaino umwe chete norudo rwaMwari, vakakwana vari mumweya nomusimba raMwari guru. Afrika yedu sezvatinofanira kuita nhasi tichirevesa sekushanyirwa kwataitwa
namamba kwedza upenyu namamba kwedza ekudenga-denga kumusoro-soro kunobwinya Afrika yedu. Nokuti kutumwa kwaPaul Mwazi waAfrica ari mutumwa wechinomwe nehwamanda yechinomwe munguva yechinomwe kunofananidzwa nokukunda kwakaita vana vaIsraeri guta reJeriko panguva yakanga varayirwa naJehovha kuti varipoteredze guta reJeriko mazuva anokwana manomwe. Musi wokutanga nharire dzeJeriko dzichiona vana vaIsraeri vasina zvombo kana miseve vakashamiswa kuti vana vaIsraeri vanotsvakeiko zvavanongoridza hwamanda Afrika yedu nenyanga dzamakondopo. Zvakashamisa nharire dzaIsraeri kuti vana vaIsraeri zvavanongopota-pota vachiridza chiko choda kuitika. Vaona kuziva kuti umambo hwavo hwakanga hwoda kutapwa nokuparadzwa sezvingangoitawo Satani panguva ino achiona takagara kudai wakati mwasvika. Angasanzwisisa kuti chii choda kuitika asi umambo hwake waparadzwa Satani wakundwa. Afrika yedu vana vaIsraeri vakapoteredza guta reJeriko kekutanga hakuna chakaitika. Vakapoteredza guta reJeriko kechipiri hakuna chakaitika. Vakapoteredza guta reJeriko kechitatu nekechina nekechishanu nekechitanhatu hakuna chakaitika. Asi panguva yechinomwe vachiridza hwamanda nomwe dzairidzwa navaprista vanomwe nezuva rechinomwe masvingo eJeriko akaondomotswa. Afrika yedu munguva yekutumwa kwaPaul Mwazi waAfrica ari hwamanda yechinomwe ari mutumwa wechinomwe, the seventh angel in the seventh time, blowing the seventh trumpet with the words echoing down the corridors of time, speaking to men in trumpet tones. Afrika yedu yari kutaura kumarudzi namarudzi avanhu pasi rose, kuAsia, Africa, Australia, kuNew Zealand, kwese vateerera uye vamirira inzwi raShilo maunganidzi ari kubva muAfrica. Afrika yedu
Afrika yedu akauya ndiye mambo erugare. Ichokwadi ichocho hakuna chokwadi chinofura ichocho. Zvikafura ipapo yamhere zvinodzinga vatumwa. Zvikasasvika ipapo izeve munoitwa nemhombwe navaroi. Afrika yedu hakuna chokwadi chinofura ichocho. Yesu Kristu mwanakomana waMwari akauya ndiye mambo orugare. Hakuna umwe mambo anotonga rutongo runofura rwaKristu Jesu. Hakuna umwe mambo anotonga norugare saJesu mwanakomana waMwari muchinda worugare. Afrika yedu ndiye mambo akaonekwa mugore 1934 pamakomo matsvene kuvambwa. Asiya nyika dzekumavira zuva munonzi mumaparasisi, kunyika dzamadzimambo kuAmerica nokunzvimbo dzedzidzo yapamusoro kuAustralia, akapfuura nomavazhe eAsia, kunyange nokunana China, kunyika dzinoshamisira kwavaikwanisa kumugamuchira somuyeni mukuru. Wakapfuura neko achiyabvuta ugaro hwake mudombo pakuvambwa kuna pomwe mazvaAfrica mwechete waakazviradza kwaari. Ari mukomana mudiki aine 16 years achiita standard yechipiri paMethodist School, chikoro cheHwisiri. Afrika yedu Mwari agare mune zvinoshamisira zvinoonekwa nemeso omunhu. Mwari haana kudaro, nokuti kudenga kwakagara kwazvigadzirira zvinoshamisa vanhu, kwete kuti munhu agadzire zvinoshamisa Mwari. Mwari agare mune zvinoshamisira. Nyika inochiita reine makomo anoshamisira nenzizi, ana Mount Kilimanjaro nana Mount Everest. Asi Mwari haana kugara ikoko. 22 December 1956 Mwari akataura kumuranda wake Paul Mwezhe waAfrica achiti, kana munhu aine zvinomumanikidza akanochema ari pagomo reTirasauta, Mwari anomunzwa. Ana Kilimanjaro variko nana Everest variko, makomo anoshamisira. Asi Mwari wakasarudza paTirasauta. Patinouya pamberi pomuvengi tisina uta kana museve, asi tichivimba naJehovha, nokuti muna Jehovha, iye Jehovha, mune dombo risingaperi. Afrika yedu kutumwa kwaPauro Mwezhe waAfrica, chikamu chokutanga, chitsauko 23 page 44, chizaruro chomutembere ndichitanda Satani nomuchinjikwa. Afrika yedu iroro ndo basa rokumutumwa Pauro Mwezhe waAfrica, rekutanda Satani nomuchinjikwa wamambo Jesu mutembere, nokuti miviri yedu iyi takaungana kudai itembere dzaJehovha. Basa rovakatumwa naJesu Pauro Mwezhe waAfrica kutanda Satani mumuviri wako nowangu nowake. Afrika yedu kutanda Satani nomuchinjikwa wamambo Jesu ndo chizaro chaiona musi wa 13 June 1956. Mushure mongambo ona chimwe chizaruro musi wa 11 March 1976 ari muBata Shoe Company compound mugweru mumba maJustus Musoliwa. Akaona chiratidzo amuka nenguva dza2 usiku achikumbirira chechi raVapostori vaAfrica, the African Apostolic Church Pasiros. Ndopa akaona mira pakati peMidlands. Jehovha Mwari akataura kwaari achiti, namata wakatarira maTebeleland, ndava ndiyo nzvimbo ine rima guru kwazvo. Wakatumwa namata achikumbirira kuti rima ribviswe, chaedza chaMwari chiburuke. Ndopa akaona chaedza chibva kudenga kuna Mwari chichivhenekera maTebeleland yose, chikavhenekera Midlands yose, chikapindawo neMashonaland province yose, chikapinda noMalikaland, chikavhenekera kunyangwe neMasvingo province yose. Afrika yedu ndochiedza chauya nhasi nomutumwa waMwari Pauro waAfrica kuti atande Satani mumuviri wako noupenyu hwako napakunamata kwako, nokuti Satani haatandanidzwe nembwa, Satani haatandanidzwe nomugoti. Satani unongokundwa bedzi nomuchinjikwa waJesu Kristu, nokuti ivo vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokukumbira kwake. Havana kuzora upenyu hwavo kusvikira parufu. Afrika yedu Mwari anoda vanhu vanochinjika upenyu hwavo, vanorasa zvenyika, vachiramba zvinorambwa nowakatumwa, vachida zvinodiwa nowakatumwa, vachienda kunoenda wakatumwa, vachifarira zvinofarirwa nowakatumwa, nokuti maari ndiye muna Baba naMwanakomana naMweya Mutsvene. Zviri maari ndo zvinomuitisa sezvinoda Baba naMwanakomana naMweya Mutsvene. Sezvaanotipa zvichibva kuna Baba naMwanakomana naMweya Mutsvene, nechirayiro chaauya nacho nhasi chakabva kuna Baba naMwanakomana naMweya Mutsvene. 2 April 1968 wakatumwa Pauro Mwezhe waAfrica nenguva dza1:30 usiku chiri chipiri, abatsira kugadzira kwechirayiro newaini mudenga kuna Mwari, akadyisawo chirayiro mudenga kuna Mwari, ndokuti azoburukawo nebhotoro rewaini panyika kuti anopawo vatendi vapasi. Afrika yedu ndo chirayiro chiri kudyiwa musangano waApostori waAfrica mumazuva anokupedzisira.
chinoera chitsvene chakabva kudenga kuna Mwari. Afrika yedu iwoyo ndiwo muchinjikwa wakashandiswa newakatumwa kutanda Satani mutemberi yaJehovha. Mutemberi yaJehovha anova ini newe, muchinjikwa uri kushandiswa newakatumwa. Chirayiro chaJehovha nechipapata chiri kushandiswa somuchinjikwa waKristu Jesu kutanda Satani mukati moupenyu hwedu. Afrika yedu zvokurengana Paulo. Chirayiro chaShe chinodyiwa musangano waPostoli Africa chauya nacho muzuva ranhasi chakaburuka achibva kudenga kuna Mwari nowakatumwa Paul Mwazhi weAfrica musi wa 2 April 1968 nenguva dza 1 usiku chiri chipiri. Iri Sabata inzwi usingaonekwi sezvaataura muchinzi waMose zvaakapiwa naJehovha Sabata dzvene raJehovha mugore 1972 mugomo romutemo paguvambwa. Akaridzidzisa kuvafundisi vose vakanga vaine chitsama vakanga varipo, vakapindwa nemuhoshwa yaiva vamakumbo vachigomwa vachiramba. Asi Jehovha wakadzoka kwaari akati varegedza avo vakadaro vataure kuSabata vacharida vacharichengeta, ndiwo murayiro wavachachengeta wose kusvikira nyika ichiguma. Afrika yedu nokuti zvokudenga hazvina anoramba. Zvinodzidziswa vakagara vatemerwa upenyu kusingaperi nenhaka, nokuti kudenga kunopinda anonzi ma-elects vakagara vatemerwa upenyu kusingaperi. Ivavo chero vakarasika vanodzoka, ivavo chero vakadonha vanorurwa, ivavo chero vakaenda kure vanodanwa vachidzoswa, chero vari mumachechi avo vanorwirwa sezvazviri kuita. Ivavo kunyangodonha vanomuka, ivavo kunyangodonha vanomuka. Afrika yedu ivavo kunyangorasika vanodzoka, nokuti Jehovha Mwari inzwi rinotaura richiita. Jehovha Mwari vakataura zvikaitika, vakarayira zvakanga zvisipo zvikavapo zvikamira zvinokusimba, nokuti ndiJehovha Mwari Ishe wechokwadi. Hakuna chakarebwa nomuromo wake chisina kuzadziswa. Afrika yedu nokuti anonzi God the standard of righteousness. Mwari ndiye chikero chokururama. Wasvika pana Mwari, wasvika pachikero chokururama. Haufure pana Mwari uye kuti usvike pana Mwari haufanire kuderera kufura Mwari.
kana zvanyanyisa imheremhere zvinodzinga vatumwa zvikadanya kuderedzesa razeve chirevo runoitwa nemhombwe nezvifeve namahure namakororo nembavha. Vanhu singadi kuti zvinhu zvavo zvavanoita zvose zvinhu zviko nokuti zvinenge zvakaipa, asi zvose zvinoitwa navana vechaedza vanochitamba chaedza vachidanidzira nokupururudza nokuti vagere pagomo reSayoni. Imi vapostori vaAfrica mose muri pano makaropafadzwa. Ndimi mairebwa nomuapostori Pauro achiti asi makatondera kugomo reSayoni nokuguta raMwari mupenyu Jerusarema riri kudenga, nokuungano huru nokukereke yamatango akanyorwa kudenga, nokumazana namazana avatumwa vasingaverengwi, nokuna Mwari mutongi wavose, nokumweya yavakarurama vakakwaniswa, nokuna Jesu Kristu murevereri wesungano itsva, nokuropa rakasaswa runotaura zvakanaka kupfuura Abel. Imi makadanwa kuti mupinde muchechi rechokwadi, chechi rinopinza vanhu kudenga vachichengeta mirayiro yaMwari yechokwadi, 10 commandments, 10 words of the Decalogue. Pasina mitemo ineguma hakuna denga. There is no heaven for sinners. Hakuna denga ravatadzi, hakuna denga ravanonyengera, hakuna denga ravane mwoyo miviri. Chemai muire imi mune mwoyo miviri. Good luck panguva ino. Makapiwa nguva yekutendeuka kuti mutende evhangeri. Zvamuchiri kunzwa inzwi romutumwa wechinomwe Pauro mwazi waAfrica ane nzwi rikutaura kumarudzi nokumarudzi akasiyana siyana senzwi rehwamanda kuti ani nani anoda apinde muchechi agamuchirwe muchechi rake, chechi rakauya naJesu Kristu pamazuva anokupedzisira, raakataura nomuromo wake iye kubva pakuvambwa kwenyika. Hakuna kereke rakataurwa nomuromo. Kunyange Jesu Kristu achitaura kuna Simon Peter achiti wakaropafadzwa weSimon Bar, Simon Peter, nokuti nyama neropa hazvina kuzivisa izvozvo, asi Baba vangu vari kudenga. Neni ndinoti kwauri, ndiwe Peter, pamusoro paruware urwu ndichavaka kereke yangu namaswe Hadhesi haangaikundi. Ndichakupa kidzo ushe bwokudenga. Chinhu chipi nechipi chauchasunga panyika chichasunga kudenga, chinhu chipi nechipi chauchasunungura panyika chichasunungurwa kudenga. Kereke harina kupiwa zita. Kusvikira mugore 1957 Jehovha Mwari achitungamirira muranda wake Ernest Poma Mvuramaja waAfrica achibva kumusangano weEaster kwamudanda Bhuera asvika pamurambinda muna Bhizimerari. Shoko raJehovha ndope rakataura kwaari richiti the African Apostolic Church, vaapostора veAfrica ndochechi ratekeshera pasi rose, riri kuzadza mizinda mishanu yose yaJehovha yenyuchi. Africa yedu navanotenda kuzita rake. Chechi rechokwadi rakabva kudenga riri mundangariro dzaJehovha, guta dzvene reJerusarema rakaonekwa naJohani ari pachituva chePatmos achiti, ndakaona denga idzva nenyika itsva, nokuti denga rokutanga nenyika yokutanga zvakanga zvapfuura negungwa rakanga risisipo. Ndikaona guta dzvene Jerusarema idzva richimburuka richibva kudenga kuna Mwari, rakashongedzwa somwenga wakagadzirwa murume wake. Zvino ndakanzwa inzwi richibva richimburuka richibva kudenga kuna Mwari richiti, tarirai, tebherekari yaMwari iri pakati pavanhu, iye uchagara navo, ivo vachava vanhu vake, Mwari amene uchava navo ave Mwari wavo. Africa yedu Mwari ari pakati pedu, varume navakadzi, vakomana navasikana. Kuna tebherekari wamasimba ose wakatuma Pauro waAfrica ndiye ari kutanda Satani matiri mutemberi yaJehovha nomuchinjikwa waJesu Kristu wakamutuma. Ndokusaka ari kufamba munzira ine ropa regwayana, nokuti vose vakakuda nyika vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo. Vakadaro havazodi upenyu hwavo kusvikira parufu. Vanochinjika zvido zvavo, vanoparadzana nenyika, vanoparadzana nenyama. Havaiti kuda kwenyama, vanoita kuda kwomweya, vanoita kuda kwaJesu, vanoita kuda kwaBaba noMwanakomana nomweya mutsvene. Africa yedu zvandakapinda mutembere yaMwari muCentral Africa ndakaona Satani atovamo. Ndakatora muchinjikwa waJesu ndokumurova nawo. Wakaramba achingogwambaira achipota-pota nouriri hwetembere. Africa yedu pakunamata kwedu vaapostoli vaAfrica hatisati takunda kana pasina muchinjikwa waJesu Kristu, kana pasina evhangeri rinobuda mumuromo wakatumwa Pauro waAfrica. Rega kuva hakune tarisi nokuti chakunda nyika, nokuti ndiane zvombo noungwanda-ngwanda hwokutanda Satani kuti arege kubata ushe mukati mavanhu. Africa yedu ndianopupurira kutonga paJesu Kristu sezvo akadanidzira mugore 1942 ari kuchiwesha, akuidzwa naMweya Mutsvene pamusoro peshongwe yedombo. Ndopa akadanidzira nenzwi achiti haleluya for God omnipotent reigneth. Ndokuti kana zvichandurwa muchishona
ngakudzwe Mwari wamasimba ose ari kubata ushe ndopa akaburuka pamusoro peshongwe. Haleluya. Haleluya. Mwari wamasimba ose wotobata ushe. Amen. Haleluya. Mwari wamasimba ose wotobata ushe. Afrika yedu iye ari kutonga, hakuna umwe anotonga. Nokuti inzwi rakanzwikwa pa Jerusalema richiti zvino ruponeso rwasvika nosimba noumambo hwaMwari wedu nouvakristu hwake, nokuti mupomeri wehama dzedu vakakandirwa pasi, iye wakavapomera pamberi paMwari siku nesikati. Afrika yedu ruponeso rwasvika nesimba nomuna Pauro manje wafika muAfrica pamazuva anopedzisira, kuti mupomeri wehama dzedu akandirwe pasi nokusvika kwechaedza munzvimbo ino. Afrika yedu ndakaramba ndichimutevera ndichingomurova nechipiraniso chamambo Jesu. Wakazobuda nomusuwo wavazhinji, asi ndakazoona opindazve makare musuwo wavatungamiri. Afrika yedu hatirwi nenyama kana neropa, asi torwa nemweya yakaipa yedenga navabati namadzishe enyika yedu marino nemweya yakaipa yedenga. Tinorwana Satani kusvikira agwambaira achipota-pota nouriri hwetemberi. Satani zvaanoita anobuda nomusuwo wavazhinji ozodzoka nomusuwo wavatungamiri. Angabuda angauya nechimwe chivi, ukatireura ukachikunda unodzoka nechimwe chivi. Afrika yedu saka nguva ine chirayiro tiri pamberi paMwari wamasimba ose, inguva yekuzvitsvenyisa, inguva yekuzvinzvera, inguva yekuzvinatsa, kuti chakaipa chiya chawakasiya nechawakareurura urege kudzokera pachiri, uye urege kuenda pane chimwe chiri mhirikorusi. Afrika yedu nokuti mumwe murume aive ticha, kana chiri ticha ndorova mudzidzisi, waiva ticha by profession, waiva mudzidzisi akadzidzira basa reudzidzisi, wainzi muchero. Wakada kutevera wakati mwaponga zvawafika mugomuretera sauta, waiva nezivo nenjere, asi zivo yake nenjere dzake hazvina kukwanisa kumududzira kana kumuzivisa kuti goMwari kwirwi nemunhu anenge asina kuzvinatsa kana richinge raereswa neminamato. Afrika yedu nanhasi pakati pedu pangava navamwe maintellects kana maform 2 kana maform 6 navari kuuniversity vangasanzwisisa kuti chirayiro ichi chauya newakati mwaPauro manje waAfrica chichene, chinoyera, chakabva kudenga kuna Mwari, hachidyiwi nemunhu anenge asina kuzvinatsa nokuti chinoyera. Afrika yedu hanzi wakati mujee takamukomberedza takamugombedzera tikati mujee hanzi takamuti usazvidzokorora gomo raMwari ari kwirwi nemunhu anenge asina kuzvinatsa kana richinge raereswa neminamato. Unogona nguva wakazvitakura rapera kana makore 5 apfuura zvokudya chirayiro chaMwari usina kuzvinatsa. Zvino vakati Mwari kuti usazvidzokorora, chirayiro chaMwari hachidyiwi nemunhu anenge asina kuzvinatsa nokuti chinoyera chichene, chakabva kudenga kuna Mwari. Afrika yedu
kumusoro kudenga anotida. Rudo rwake rwakakomba anotida. Kuwanda kworudo rwaMwari kuvana veAfrica pamazuva ano kupedzisera hakukwanisi kududzirwa sezvakakwana. Afrika yedu kunyange ingi chaiva haikwanisi kuzvinyora, nendangariro dzemunhu hadzikwanisi kuzvidudzira. Asi pakutarira kwedu pamuchinjikwa waKristu Jesu mwanakomana waMwari, tinongoti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakaipa mwanakomana wake mumwe chete ari oga, kuti ani naani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Upenyu husingaperi ndiko kuti vanhu vose vazive Mwari ari oga wechokwadi naJesu Kristu wakatuma Ernest Pomwa Mvura-Mhasha weAfrica pamazuva ano kuguma kwenyika. Afrika yedu nokuti rudo rwake rwakakomba, kunyange hama dzedu dzimwe dzichititiza, dzimwe dzichititambudza, asi iye hakuna kunyange nezuva rimwe chete kana mineti imwe chete yaakatinyengedza. Zvirokwazvo nechokwadi chose chokudenga chinotisunungura Jesu nanhasi anongotida. Afrika yedu sezvaakapupurira muranda wake Pomwa-Mhasha weAfrica namashoko okutisunungura musi wa15 November 1956 wakatuma Paul waAfrica akaona varume vaviri vakanga vazere nomweya mutsvene waMwari mudzimu unoyera vachiuya kwaari vachiti, iwe uri muranda waMwari ane chokwadi. Kristu sezvaakanga ataura achiti, muchaziva zvokwadi, zvokwadi chakusunungurai. Afrika yedu hakuna kumba kungaendwe navanhu pavangaonwa narusununguro urwu kana kuti runopfuura urwu rusingabvi pachokwadi, nokuti Kristu akataura kuti muchaziva zvokwadi, zvokwadi chakusunungurai. Akati aitei vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Hakuna kumba kungaendwa navanhu kusina zvokwadi kwavangawana rusununguko. Afrika yedu tinosunungurwa nechokwadi, tinobva pamuranda waMwari Pomwa-Mhasha weAfrica ane chokwadi, nokuti chokwadi ndiJesu. Jesus is truth. Mweya mutsvene ichokwadi. God is truth. Chinongodiwa pakunamata kwomunhu ichokwadi nguva dzose, usiku, masikati, parima, pakasviba, pakachena, nguva dzose munhu amire chokwadi. Ndokunonzi kutevera Pauro. Kutevera Pauro hakusi kuenda munhu ari kure kuchirayiro. Kutevera Pauro hakusi kuuya pazvimba sezvaaita. Kutevera Pauro kuramba zvaanoramba, nokuda zvaanoda, nokuita zvaanoita. Afrika yedu ndokunonzi kutevera Pauro ikoko. Kutevera Pauro-Mhasha weAfrica kufanana naye, kuchengeta mirayiro yaMwari sezvaanoita, kuda Mwari nemwoyo wese sezvaanoita. Afrika yedu kuda vanhu vose sezvaanoita. Afrika yedu nokuti Mwari rudo uye Mwari chiedza, Mwari hamune rima. God is love. Afrika yedu rudo haruna manyawi, rudo haruzvikudzi, rudo haruzvitsvagiri zvaro, rudo harune zvishura, rudo runo mwoyo murefu, rudo rwakakwana, rudo runozvidzora. Afrika yedu pamusoro pazvo zvose zvatingaita pakunamata, dzingava ndimi kana kuprofita zvichapera, ndimi dzicharasika, kuprofita kuchaguma, asi rudo ruchagara ruriko nokuti Mwari ndiye rudo rwacho. Rudo ruchararama nokusingaperi-peri, rwakanga ruripo nanhasi ruripo, ruchazovapo nokusingaperi-peri. Afrika yedu nokuti Jesu Kristu ndiye rudo rwacho, shoko rakanga ririko muna Mwari. Shoko raMwari roti vanhu vose nokuda kwavanokuita iwe. Amen. Ukudazve Mwari wako nomwoyo wako wose nesimba rako rose nezvenzira kwose. Amen. Afrika yedu uye shoko raMwari rinoti ida hama dzako sekuzvida kwaunozviita iwe, uye ugoda Mwari wako nenjere dzako dzose nesimba rako rose nokufunga kwako kwose nekuita kwako kwose. Tinonzi kuzvipa kuna Mwari. Afrika yedu sezvakaitwa vakatumwa Paul-Mhasha weAfrica, mushure monge apinzwa mudziva rakapinda varanda vakashandira Jehovha, anoti, Baba, ndashaya manzwa ndingashandise kutsanangura kutenda kwangu pamusoro peizvo mandikira nhasi. Hamuonizve Baba, ndizvo zvinofanira kuita muridzi wavanhu, mukurukuru une simba, unoyera, unodikanwa nokunamatwa munyika dzose dzavapenyu. Iwe unonamatwa siku nesikati navatumwa vanohwanda zvisingagoni kuzikanwa nomunhu. Baba, uri simba rangu norufaro rwangu, wakanaka Mwari wangu, ndinokuda Jehovha. Makabva kudenga kuzobatsira imbwa yakadai sei? Eya Jehovha, zvakanaka Baba, saka chishandisai muranda wenyu sezvamungani, sezvamabatsira muranda wenyu kupinda mudziva rakapinda varanda vakashandira Jehovha. Afrika yedu iye Paul-Mhasha weAfrica, mutumwa waJehovha, unozvipa kuna Mwari sezvazvakafanira. Naizvozvo nesuwo ngatizvipewo kuna Mwari
kuti tirege kurashikirwa nekorona iyi yauya kwatiri nhasi, tirege kudzimirwa nechiedza chauya kwatiri nhasi, tirege kurasikirwa noupenyu urefu usingaperi hwauya kwatiri nhasi naPaul Mwaja weAfrica, mutumwa wechinongo. Afrika yedu mutumwa akaonekwa naJohani ari pachipfuva chePatmos pana zvakazarurwa 19:11 achiti, ipapo ndakaona kudenga kwazarurwa, ndikaona bhiza jena naye wakanga agere pamusoro paro. Nyika meso ake akanga akaita somurazi womoto, wakanga aine korona zhinji mumusoro make, wakanga aine zita rakanyorwa risina kuzikanwa nomumwe munhu asina yepedzwa akaripikwa. Afrika yedu zita rake anozanimoni asingazikanwi. Mugore ra1960 musi wa30 April wakati maPaul Africa akaona akunyika yekumabudazuva, ndopa akanga aiva vadzidzi vaKristu vane gumi vaviri, akakwidzwa namweya mutsvene pamusoro peshongwe yedombo. Vakatarisana norukova kana kuti dziva raibva kumusoro richisvika mheno zasi kwaraienda. Hanzi vakati vamwe vamwe vakati voda kuzvibhabhatidza pamwe chete naIye, vakashambira murwizi panzvimbo chokuti vave mhiri kwerwizi, vakaona vamhiri kuya kumabudazuva kunyika isiri imwe yedu. Afrika yedu hanzi maoko avo vakanga vabata mapepa machena akanga akanyorwa vara pabepa romwe nomwe. Wakati maPaul Mwaja weAfrica ndiye akanga aine divine authority of nomenclature, authority yekupa mazita, kuti pakanga pakanyorwa kunzi P hanzi vakati ndai mutumidza kuti Petro, painge pakanyorwa kunzi M ndai mutumidza zita rekuti Marako. Hanzi ndinotarira pane rangu wanei pakanyorwa kunzi U, kwakuti ndivo vamwe varume vaya vadzidzi vane gumi vaviri ndokubva vapiwa bepa nevakati kuti vapinde mweya vatsvake zita ringabva pavara iroro kuti ringadudzirwa kuti D. Wokutanga akapinda mweya ndokubva ashayiwa kusvika zita ringabva ipapo. Wepiri vakutipinda mweya ndokubva ashayiwa zita ringabva pana U. Kuzoti vose vari 12 vapera, wakati ndokubva akati ndipei bepa rangu vakomana. Vachingoripiwa kamwe chete pakarepo tiriponi potyo, ndokubva akati anyoni ndiro zita rangu vakomana. Afrika yedu ndiye murume akanga aine korona zhinji achionekwa naJohani. Pamusoro pake pakanga paine zita rakanyorwa risina kuzikanwa nomumwe munhu. Hondo dzose dzokudenga dzakamutevera dzakatasva mabhiza machena, dzakafuka mucheka muchena usine tsvina unokosha. Mumuromo make makabuda munondo unopinza kuti arove marudzi nawo, uchafudza netsvimbo yedare, unotsika pachishingiro chehasha dzokutama kwaJehovha Wamasimba Ose. Panguo yake napachidya chake pakanga pakanyorwa zita rinonzi Mambo wamadzimambo naShe wamadzishe. Afrika yedu ndiye murume ari kupupurira zvechiso chakanaka chaJehovha, chiso chakaonekwa muAfrica mumazuva anokupedzisira. Wakati mwanoti hazvibviri kurondedzera zvechiso chemwanakomana waMwari anodiwa iye She Jesu Kristu Mwari wendenga nenyika. Wakanga akapfeka gamendi romucheka muchena unokosha, napamusoro pegamendi wakanga akafuka mucheka muchena unokosha, wakanga wakareba kubva mumusoro make kusvikira kuzviguru. Afrika yedu wakanga akabata tsvimbo yemufudzi ruoko rwake rworudyi. Afrika yedu hanzi wakati kuonekwa kwakadai kwakanyaradza, kuonekwa kwechiso chaIshe wangu naMwari wangu, chiso chakadukupisa nokugutsa mwoyo wangu kusvikira nhasi. Mwoyo wangu unotapirwa nokunakirwa kunoshamisa kana ndafunga nezvechiso chemwanakomana waMwari Jesu Kristu muZimbabwe muAfrica. Afrika yedu ndochiso chauya nowakati maPaul weAfrica, chiso chaJesu chino rudo rwakakomba runoonekwa pachiso chake, chauya kuti chigutsewo mwoyo yenyu nezviso zvenyu noupenyu hwenyu. Afrika yedu zvandakapinda mutemberi yaMwari muCentral Africa, ndakaona Satani atovamo. Ndakatora muchinjikwa waJesu ndokumurova nawo. Wakaramba achingogwambaira achipota-pota nouriri hwetemberi. Ndakaramba ndichimutevera ndichingomurova nechipiyaniso chaMambo Jesu. Wakazobuda nomusuwo wavazhinji, asi ndakazoona opindazve makare nomusuwo wavatungamiri. Zvino ndakazomurovazve achibva agwambaira achienda seri kwearitari. Ndakamuteverako ndikazomurova chaizvo achibva aburuka achibuda mutemberi kusvikira yazara. Kukurumidza kukuru kwakapiwa kuna Mwari nokuti Satani wakanga akundwa nomuchinjikwa waShe Jesu. Ndakapepuka ndikanamata. Afrika yedu kukurumidzwa kukuru ngakupiwe kuna Mwari Wamasimba Ose nokuti Satani wakundwa mutemberi yaJehovha.
kusika wakati mwakune chilewo kulengana basi kupala kwa umambo na Satani akangatoa mwete kare nzimbo inotarwa na Jehova kuti wakati mwatashika nomusi Satani ungada kuyedza kuteya nheyo ungada kuyedza kupinganidza vanhu kukonzeresa mhirizhonga asi wakati mwaponga kusvika unosvika nomuchinjikwa wamambo Jesu Kristu wakamutuma kuti kukurumbidzwa kukuru kupiwe kuna Mwari wamasimba ose titaure sezvakaita varume vamuna 24 pachitsuwa chePatimosi vachiti kurumbidzwa nokukudzwa nesimba ngazviri kuna iye ugere pamusoro pechigaro choushe nokugwana nokusingaperi-peri. Afrika yedu ndozvatakamirira kuti kana tinge tadya zvomuviri womwanakomana waMwari nokunwa zveropa rake nomusi wokumuka musi wesonde zuva rakamuka Kristu mwanakomana waMwari mushure mokuroverwa pamuchinjikwa chiri chishanu sanhasi akamuka nomusi wesonde sakusera mangwana unonzi day of resurrection kana kuti day of victory musi wokukunda kana kuti musi wokumuka ndo musizvo watinogadzira iro kuti tidyire kumuka tidyire kukunda Afrika yedu kana takunda nyika toenda kudenga raMwari Baba tifara tichiperekedza wakati mwakoro waAfrica tichizomumbundira tichiti mudzidzisi makaita basa Afrika yedu Mwari akomberere kudzidzisa kwakadamara kuti